Alright, Mndara, chichazoitika imimi kuti musvike pakudonha motengerwa chikafu ichi inzara here? Pakaipa mukoma wangu ndine nzara. Mamune nzara? Yeah. It's like kuti mamusiri kudya here pese apa? Yeah, ndane 5 years nisina kana kumbodya mukoma wangu. 5 years musati madya? Yeah. Apa mairarama nei pa 5 years maidyei? Apa ndangorarama nekudya nyama yevanhu nemhuka. Iwe Mndara, nyama yavanhu nemhuka? Yeah. Maizvifambisa sei? Friday gega ndaitodya musoro wemunhu. Every Friday maidya musoro wemunhu? Kunyanya maziso andonyanya kufarira, anonaka, anotapira. Iwe haukamu. Saka vanhu maivadya kuti ihama dzenyu here? Vanhu vamaidya ihama dzenyu here kana kuti? Aiwa, hadzaisiri hama dzangu. Wanga uri chii? Vanhu vayo vatenge tatouraya. Imi mainzi muri n'anga, saka imi munobatsira vanhu, muri muroyi, muri chii? Yeah, ndiri muroyi plus kuti ndobatsira vanhu futi. Because mhepo inenge yakandigara, inenge ichitondiudza zvese. Yeah. Kwapa muri kubuda musodzi sei? Zvinhu zvachionanga zvezvo zvinenge zvakuda kutondibata. Manje hazvizotibata isusu here takubatsirai nechikafu? Maya zvibate bozi matondibatsira. Zvinobata vanhu vakaita sei? Zvinobata vanhu vanenge vauya kana kuti vanenge vadaitirwa maback to sender kana kuti vanhu vaya vandisingafariri vanenge ndaitira maback to sender vaya ndo vandinodya nyama yavo. Mukuzvinzwawo mambo zvekutaurwa panapa. Saka imi munogara kupi? Inini ndogara kuGogo. Sachichazoitika kuti mimi munge muri pamashops paGreencroft makadonha? Mauya sei? Mauya sei kuHarare? Ndauya nendege. Ndege ipi nyatsobudisai pachena? Saka madonha chichaitika? Yanga yapera petro. Petro yenyu munoshandisa petro yakaita sei pandege rusero? Toshandisa weti yemunhu. Ndoinenge iri petro yedu. Weti yemunhu ndo petro yedu. Weti yemunhu ndo petro yedu? Munhu mupenyu kana kuti munhu akafa? Mupenyu. Totora weti yake. Munoitora sei? Isusu zvatinoita munhu kana akarara tongosvika toyama. Moyama? Weti. Yeah.